Ndakarota ndaita kunge ndikunda kunobaba pamba paya. Ndobva ndatosika ndobva ndaba. Ndobva ndasiya ndaita zvandakasiya ndaita chaizvo. Ruwa munhu nesola yana vandatotiza. Ndo matangiro andakata kurota pamba. Ndarota pamba paya. Zuwa repiri racho ndakabva ndatorota muchinda wayo achitaura neni kungoita hurukuro neni. Chingokurukurirana neni dzimwe nharaunda mugumu. Ndarota achitaura nemuchinda ndakarowa uyo. Asi handiaisamba muziva muchinda wayo. Ndakakuti hapa mwana ambogara zvinenge 2 weeks zvisingaziroti. Ndakazonorota ndatowa pajeri panapa gore 2022 achiuya achinditi chamati ndauya kuti ndikutore tiendi asi hatingoendi unoenda wakatakura sola akabva nditambidza sola iyi ndichiba uremu hwayo kana yarema ingangoita 5 kg but sola iyi kana yakaita achinditakudza ndichirota kudaro yairema zokuma 20 to 30 kg saka sola iyi ndibakuitakura paya ndakarara ndaizorwadzirwa nayo saka pakuda kuchizoti ndakuda kubvisa sola iyi nditsvete aindirambidza taiwo satsveta sola pasi tosika manje. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Makadi muri Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina nchikuchingamidzai nhasi pano pa Sly Media TV muchirongwa chedu Home Away from Home. Muchirongwa umu kune vachangotibata tinenge tichiona mukana wokushanyirawo majeri chisangana nevasungwa chida kunzwa kuti imhosva ipi inenge yakaparika kuti vapinde mukati mejeri uyezve nemararamiro avo avanoita vari mukati mejeri. Saka panguva ino ndaona mukana wokutaurawo namukoma wangu regai tinzwe pano pa maximum prison chikurubi kuti imhosva ipiko yakaparika kuti nhasi vangave vari mukati mechikurubi. Ndokuchingamidzai mukoma. Makadizve Tiri makadiwo. Chekutanga ndikadawo kuziva zita renyu nemakore enyu ekuberekwa. Ini zita rangu ndinonzi Reward Gwena. Alright, mune makore mangani mukoma Reward? Makore ekuberekwa ndine 37. Zvakanaka. Panguva ino ndikada kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti muzonge muri mukati mejeri. Mhosva yandakasungirwa inini imhosva yemurder, asi mhosva yandandapara inini unoffend. Alright, tijekesere ipapo kuti chii chakaitika musi wacho iwe. Musi wakanga uri musi wa 25 March 2021. Saka ndakashandifonerwa nemwe shamwari yangu. Vanditi tikuda kuti uye timbofara hedu kwaMurambindi. Saka ndaenda kwandakanda kuya ndakanoshaya shamwari yangu ya. Saka ndakanosvika panonzi pa 10 of panga nditi tisangane panonzi pachikwekweti. Saka ndamushayiwa shamwari yangu ya ndakazongoramba ndakagara pasi. Shamwari yangu ya tichitozama kubaya foni yake hachaitoiti. Ndichakamumirira kuti pamwe angangosvike ipapo. Noti kwakwa kumapasti 2 to 3. Ndakaona umwe mukadzi anga achiuya nevana. Achiratidza kuti ari kubva kuchikoro kunonzi kwachikwekweti. Mukadzi uyu anga akabata foni yerudzi rweVodafone iri hombe. Saka mukadzi uyu akabata foni akabva atuma mwana kuti atore mafotos ebhana rerimwe dhemu riri kwaMurambinda rinonzi Marowanyati. Saka mwana uyu ari muprocedure yekutora mafoto aya ndakabva ndatochiva foni. Foni iyi ifauta yangu. Ini ndagara ndiri munhu ane kaunhu kakangoshata kekuda kuba. Ndandirisiri munhu anga ine tsika dzakanaka. Ndasingatyiri kana kuti machire kutora chinje munhu.
Saka kakasirike kuda kutanga kuda kuba musiwo. Ndandiri munhu anogara chitomboba. Saka ndachochiva foni ndakava ndati foni ndakuibai. Saka ndakurunga strategy kuti ndoiba sei. Sokuti ndafonerwa nemuchindo wangu yaya ndakava ndambozvisa pasaiti. Ndakabva ndatanga kuda kutanga kuforonda mai baba kuti ndivatorere foni yavo. Saka mai ava ndakazomboita ngenda suduruka pabasi stop pepe. Ndakasvika vasisipo. Saka ndakazotanga kuchivatevera. Asi ndasvika pachibridge pane vamwe vasikana vaichera mvura. Ndakabva ndachibvunza. Ndikati mamboona here mukadzi wangu anga ine vana vakapfeka mauniform. Vadarika here panapa. Svikanzi hatina kuvaona. Saka mukadzi uyu anga apinda pajirawo pamwe panonzi pashumba kwaMurambinda ikoko. Saka ndakava ndati hapana kwaamboenda. Ndakada kuzama kutsvaka sekuti papa ine vana vaifamba. Ndakada kuzama kutsvaka masporo evana, tsoka dzevana kuti hapana pavambotenera. Saka ndakapashaya. Saka ndakazonogara ndaanechepamhiri, so ndakavagarira pasaidi perodhi asi ndisina kuhwanda. Ndangogara pasaidi. Saka ivo manje vakuchiuya manje ndakava ndaona kuti vanhu vangu vaya ndoda kubira avo. Vakabva vapfuura nepaipa pandambobvunza vasikana. Inga ndatova nechekumberi kwacho. Vakabva vaudzwa nevasikana vaya zvandaisaziva ini kuti murume wenyu anga achikutsvagai. Akapfeka zvakadai. Anga achibvunza mamboona mukadzi wangu here ane chi. Mukadzi uyu munhu asitori namurume. Munhu anotochengetwa, imvana anotochengetwa pana mai vai. Murume wangu akaita sei? Anza akadai. Saka mukadzi uyu ambenga andiona ndakagara pabasi stop anga achipa mwana achidi. Ndobva angondisuspecta kuti havasi baba vangu vakagara paipa. Asina kumboenda kure zvekuma 100 meters kubva pane vasikana vaya. Akabva andiona ndiri pajinga petara ndakagara. Ndakabva ndaita strategy kuti ada kuti adarike nditere kumashure kwake. Asi anauziva kuti kudarika kwakuda kuita akutondiziva atoudzwa nezvangu apa ndambobvunza pa. Akabva atodarika vakatodarika vachitotaudzana nevana vaya. Papa ine mwana musikana anga ari age zokuma 12 years. Nechimwe chikomana chidiki nekadiki. Vakabva vatara kuti ndo baba vangu vachitaura nezveda. Nanhauzviziva. Ndakatanga kuteera pamashure pavo. Pandanda kutoteera pamunhu anga ari kutoziva nezvangu kudhara. Ndinenge mbavai. Saka ndadaro ndakabva ndapfuura pane vanhu vaya. Ndikabva ndamuti ndiri kubvunza nzira. Ndoda kuenda kunonzi kushava maini. Saka ndiri kusukuziva kuti pakareba sei. Saka mambotifambei pachinika munhambwe mbichana. Kona masvika kune mashops anonzi kwamavhairi. Ndo kushava maini ikoko. Ina alright, ndapfuura kuenda mberi kwavo. Ndamberi kwemukadzi uya ndakazodzoka. Kuenda kumashure kwake asingazvizivi futi. Ndichida kuona kuti anotenera papi. Ndinoda kuti ndizive pamba pake paaigara kuti ndizokwanisa kumubira foni pamba pake. Zuva iroro. Apa nguva dzadza kumapasi 4 to 5. Saka iye haana kuzviziva kuti munhu uya adzoka kumashure futi zvakare. Ndakanopidiguka kudzoka futi kumashure kwake. Right. Aenda. Ndakazoona mutara muya asisimo futi. But apa pane vana vari kutamba. Ndakava ndabvunza vana vaitamba vaya. Ndikati mimi mamboona mukadzi anga achifamba anga ine vana here. Svikanzi mwana wacho anga inaye uya uko uyo. Asi iwo vakona apa ndoko mapuranga mukadzi vamubvunza. Ndakabva ndava neruzivo kuti saka ndoko mapuranga. Kubva ipapo ndakaenda kutotanga kutoona matsoka ekamwana kaya kaiteera kadiki kaya. Ndikati saka ndikuona matsoka aya. Saka ndakatanga kuteera matsoka aya. Ndakasangana pachisango nomwe musikana akanga achimhanya kudai. Vanamisa ngati iwe mamboona musikana kwamapuranga here mubvana kwamapuranga. Svikanzi uyu aritopedza kusvika pamba pavapo pamira. Pamba pari imba hombe gebhu yanga yakapendwa necream kana tizongoti yellow. Ndibva ndati saka pano pamba cha. Iye ndakabva ndatoona uzishwa tofamba muchibagi kwamuri muna machi achitopraisa kutosvika pamba. Saka ini ndakabva ndati handichadi kuti pamba ndapaona. Saka chandakuda kuziva ndechekuti ndakuda kuti ndisvike padhuze nepamba ipapo ndione kuti panogara vanhu vangani. Saka ndakabva ndatenderera pamba apa padondo. Musha uyu wakavakira muchigomo so. Ndakabva ndatenderera nekuseri kwemusha uya kwakutaura pasi 5. Saka hana kuziva kuti mumusha mandasvika munharaunda mandiri kufamba dzimba dzese dzakavakwa imomo ifamily yakaberekwa pamba ipapa. Ndatosvika nepane umwe muchachitopfuura nhava mhorosa. Vakabva vandisozvesa kana kuti kunditaudza. Svikanzi hanai imi makadiko chichi. Ndati handofara. Svikanzi mabva kupi muri kuenda kupi muri kundepi. Ndati kwakanaka here mubvunza munhu kuti muri. Svikanzi hatingada kungoziva kamadarika neparuvanzi. Ndikati ndiri kudanda pamapuranga pamumvana wepo aripo here.
ndakuti zifu ngindodanana naye svikanzi ndimani ndikati mauda kudi ndikubvunza kuti mufana wepa pari pera svikanzi mune madhiri naye ati svikanzi imi munomuziva here ndikati svikanzi anonzani ndati imi ndobva ndatanga kuchifamba ndichitopfuura pano pandanoda kuenda ndada kuchidzoka kuseri kwemusha uya nechemuchisango kuti ndikwanise kuona zviri kuitika pamba apa ndione nhamba yevanhu vari pamba apa ndizokwanisa kuvabira zveshuwawo ndakabva ndaenda pachidondo chachiripo pandawanda but mawandira andaita ndiri padhuze zvakaita panapa nepane fish ponda ndichinzwa nyaya yemaconversation ari kuitwa pamba ipapo pamba apa paina mai vechikuru vatodarika zvekuma60-70 years ndo vaari kukurukura navo ari kuvatsanangurira nemafambiro aita kuenda kwachikwekwete kuchikoro kuya angoenda kumusangano ikoko ndo pandichaziva saka anga achibva kumusangano kuchikoro mwana musikana uya anga achifamba naye ndamuona achienda netara kwandamuratidzwa kuti asati asvika pamba apa asi ratwazwa iro iri asi achazouya ini ndakagara paya paya pamakwenzi pandandiri paya ndavachitaurirana nechepamusoro zvekuma 300 kana 400 meters pari kurira demo riri kurira ipapo ko pari kuratidza pari kuvakwa imba asi imba iri kuturikwa chinhungo nemunhu ari kuita ipapa ndatomuona futi munhu iyeye ndada kuzoona kuti munhu iyeye ndiani hagari here pamba murume iyeye ari kuita izvo auzomuona kuti ndiani munhu iyeye saka ndakagara paya kuti utosviba mai vai vakabva vabvunza mukadzi uya muvana wauya mwana wauya kuti nhai tiri kudya nei manherana saka todya nemufushwa zvikanzi nemukadzi uya dautema muriwo mumunda akabva asumuka pana mai vai akabva atopinda kuseri kwebhedroom ravo hombe kunotsvaga muriwo mumunda mai vai vakabva vatosumuka vakutopindawo mukicheni zvakabva zvachindipa kuti ndichiswedera kubva pachidondo pandandiri ndichinyasoenda muheji padhuze saka ndiri paheji payapaya ndakangonozviviga ndichida kuona kuti musikana ipa anodzoka nekuda kuti ndizonyatsoverengedza ndo nhamba ipamba pavangana nekuda kumamaneja murume uyu kuti haasiwe pamba apa era saka ndakamira payapaya ndichida kumira murume akabva apfiriridza bhara asi handina kunotisa kuti mubhara munei ndakafunga ndega ndikati anga achivakapo saka mubhara moganga mune demo nezvimwe zvinhu zvanga achitemesa-temesawo ikokoko sinzi naichinzwa demo chiri saka ndione kuti anofamba sei akabva apfuura nerodhi haana kutsveta bhara riya kuti ndipamba pavo payapaya akatokondinya bhara riya ichitochiridza chiriri kuti harina girizi richienda bhara riya ndakaramba ndichiriteerera kusvika radarika kwandambosangana nemusikana kwekuya ndisingacharinzwa ndakabva ndava nechokwadi kuti saka hasiwe panapa danga ariwe panapa ka asiya bhara panapa kana kuti atombotsveta bhara kana kuti aisiya kana demo ndoko ari kutoenda saka ngandione kuti pamba apa pane vanhu vangani ndakabva ndatotendera kwakutoita kusviba muna machi kunokasira kuvira ndakabva ndaenda pachirugu chembudzi vandanomira nemudhuri wechirugu chembudzi saka ndakamira paya ndaitoona mukicheni saka ndichiona mukicheni muya mwana musikana akabva atumwa kamusikana kake kazeka uya manje katikorofezeka kakabva katumwa saka ndinoda kuti panongova kaita mistake yekutuma mwana kubedroom nefoni yandaona vodafone ndobva ndabvutira mwana foni ndo vandatiza mwana akabva atumwa nelight rine solar apa nelight apa ndikuona iri light haisi solar haisi foni saka mwana akanopinda bedroom iri harisi kure nekure nepakicheni saka ngoita panapa nepa zvima kana 10 meters kubva pabedroom kuenda pakicheni saka mwana akangodanhukira kwakutopinda mubedroom apinda imomomo akapinda ine light riya kwakutora zvaatumwa kwabva aenda mumba saka inini manje dhoo iro raavharai riri kuti gwerere riri kupasai nekuti kana ndikanoriivhura inini vari kukicheni vachanzwa kuti dhoo riya ravhurwa ende handisi kuziva kuti foni iya yandaona vanayo here mumbamo haana kumboita musikana yanguva muvhana waya akabva atuma futi mwana we akati etanotora foni yangu yatisina kuenda nayoko tobva ndazata saka pane foni yangu yandaona neimwe zikanzi usiye waisi ataenda nayo yaya pachaja mumba imomo ndobva mwana yatoya futi nelight riya ndobva afamba 12 years age apinda mumba muya achingopinda mumba muya ndakabva ndapinda mumba imomo kumashure kwake mwana vandanowanda mwana yakabva anotora asati apinda effect ndisati ndapinda mumba imomo mwana uya akabva adzoka nefoni yaye ini ndakada kuziva kuti foni yaari kutora neyandaona ndeipi yakanaka saka ndakada kuzvidongora nepahwindo repakicheni riya zvimaundi zvakadai saka ndakabva ndanokwira ndichiona foni ichibatidzwa saka foni yaye yakanonoka kubaka ichitendera ichibaka
saka nguva yakanobaka ichibaka papaya yakanoratidza kuti yakati kama scratcher ndikati haiwa isiyo foni yandinoda mani foni yangu ndaiona Vodafone hombe saka nguva yabatidza musikana yafoni yaya achibaka muvhana waye ari mumba muna mai vake akataura nezvangu ini ndakadongora ndiri pawindo akabva ati achifunga nezvefoni zvikanzi pane mbavha yandaona uko yanga ida kuba foni yangu ende mbavha yayo yanga ida kuba foni yangu yachiwa foni yangu pandapa mwana foni kuti atore bhana remarwanya ati demo saka mbavha yayo ndamususpecta ende azinga akutonyepa kuti ini ndiri mukadzi wake achibvunza kuti tafamba sei kune vamwe vasikana izvi zvese zvindiri kuzvinzwa ndakava ndadera nechemwoyo mangu ndiri panapa foni ndiri kuida zveshu ndiri mumavhenderero muhwindo imomo akabva atuma mwana kubedroom inini manje ndatodzika paya ndaona light rakubuda mukicheni kudzoka paya ndikati papapa saka foni yangu iyi haisiyo iya iri mumba mwana akabva anopinda mumba ndopandakapinda mumashure make iye musikana mwana achitora zvaatumwa ini ndakabva ndahwanda mumba mweya ndatogutsikana kuti pamba apa hapana munhu wechirume ndaverenga kuti pana mai vaya vakura vaya naiye mubvanawo nekamusikana aka netumwe tuvana tudiki tuviri saka ndakabva ndarelaxa ati haa vakadzi vanoita chii ndida kuba zviri smart musuri ndoda kuti kana ndikapinda mumba imomo ndoda kutora zvandoda kutora mumba imomo kana ndatora zvandotora nefoni ini first fact foni ndo ndanyanya kuda ndikatora foni nezvimwe zvinhu zvishoma panozoya mwana akutumwa futi ndobva ndabuda mwana achingopinda atora zvinhu zvandobva ndabuda mwana asara zovhara doo dzokera ndatobuda mwana akasauya pavanouya kuzovata topesana padhoo ipapo vakadzi vambondidzingirira haina kuzoenda mberi pfungwa yangu ndakava ndangoziva kuti izvo ndo zvandichaita ndapinda mumba muya mwana akabva atora zvinhu ndobva andivharira mumba muya ndobva ndasara ndirimo ndakabva ndapinda mumba emukati ndakanosangana foni yaya yandandaona yaya yange yakarepwa nezvazva zvinoita kuti foni isafe makona zvimarabha cheredi ndochandakaiziva nacho kuti ifoni yangu yandamboona yange yakaiswa chacha pati pairi iri pakati pematende akasungwa nezvuma so pati semunhu ajara kuba handambovhunduka matende aya ari akasungwa zvuma nemidzimidzi zvitoripo ndo pakaiswa foni yaya ndakabva ndangobvisa foni vandatoibvisa pachebva ndatoisa mumwe mangu ndine muzukuru wangu inini ari kuruti demu kwabangure ipapa musamenda mberi ipapa pazviri kuitika dzako manguva past 6 kubva kuma2 muchingoizi alright past 6 kwatosviba 6 yatochaya kwatosviba aritovhenekera mwana nelight 6 kunana machi inosviba kunokasira sviba ndatoisa foni yamomwe ndine muzukuru wangu ari kwabangureko akabva ainditi sekuti ndoda amplifier ndikaona amplifier ndoda amplifier kumusha ndikati ndabva ndaona amplifier hombe yakaita ngechibhokisi chenyicho ndobva ndaitora ndikati muzukuru wangu waane amplifier ndobva ndatora inverter izvi ndangozvitora pati chinja ndaida ifoni yandatova nayo ndatora inverter ndobva ndaisama ndiri mumba umu ndikabva ndaona sola ndaitora kati muzukuru wangu kana achinoridza da kumutengesera nesola ikokoko vanobata hovi onanika matemba saka ndinonozvichinjanisa nematemba ini ndozoita nge ndisiri mbavha ndakuchinja ndakuita zvekutreda matemba ndichiita sei ndichiita genuine asi zvimari sosi yacho ndiye ndaitora pakuba ndozoita zvekutotengesa chero mukembi ndotengesera mapurisa ndoitengesa matemba saka ndo zvandoda kuita izvo saka ndatoti nesola ndikati zvakwana ndava ndaona chiredhiyo yakadai nguva yandakutora chiredhiyo chaichechi kuti ndichipeta-peta zvangu zvinhu zvangu ende handisida kubuda dhoo ragara automatically rinonditengesa kuna vanhu vari uko ndinoda kuti vauye vandivhurire vega mwana uye atumwe sezvavangu vachiita paanongopinda muimba yemukati ini ndobuda padhoo apa nevanaenda infact kana kuti pavanoya vakurara vakadzi ava sinzi ndaona kuti vakadzi chete chapesana pamusoyo pa ndovanziva ndavarova kana mamba hapana anombondidzingirira saka nguva iyo ndakutora chiredhiyo chiti chichisoredza machiwedzeredza kurongedza zvinhu bhara riya rakabva rarira chiri ndikabva ndatochinja fesi yangu ndiri mumba mio bhara iri kairi ndiye munhu uya ndichiri kubatanidza kuti bhara iri ndiye munhu amboenda uya rakabva atoriti gwindiri paruvanzi apa mwedzi wazobuda manje rajena guru dzimwedzi zihombe zvekuti pasi kana tsono uri kuinhonga ndikabva ndachiziva kuti fesi uya ndiye upanapa uya angachivaka saka ndo panapa saka paipa yangu ingaendeni ndikati handichafanyi kuramba ndichizobvunza rega ndichiona kuti way forward ndiri mumbaka acheta bhara riyari atopinda mumba pamba pamudhanduru mubato apa dhuze nepamba saka inini ndatomira pamusiwo ndabereka sechero yangu musechero ndaisa amplified yayi neinverter sola ndabata mumaoko redhiyo ndabva ndaitsveta
foni yangu iri momwo. Ndabva ndanoti pamusiwa ndakabereka secho yangu. Sola ndakabata. Akabva abvunza vana muchinda wayo. Hey mamutere Manheru sekuru chichichi. Vana vachidedza kumhorosa pepe. Kamwana kasikana kakajara kutumwa kakabva kachitumwa manje. Ndonguva dzanaida kuti kazondibuka but kakazotumwa sekuru avauya. Kakabva kataura manje zikanzi maungondituma ini ndakutya nyemba vhenya mamutaira ingachita se mamutaira muno ndakutya. Zikana sekuru wacho zikanzi aiwa inda ndichita se ndichikuona. Sekuru nekuda kuti wada kuona mwana vakabva vagara pachikumbaridzo chemusiwo wekitchen bedroom riri apa vachida kuona mwana kuya kwari kuita. Zveshuwa mwana akabva ane light ndakatona light richiuya ndakabva ndahwanda mwana yemba muyemwe. Mwana akabva atumwa aenda kwaatumwa kunotora chaatumwa. Inini mwana asati adzoka apa ndakada kuti ndibude ndopa ndiri kunoenda akasiya dhora kashanga. Saka pandiri kuisa musoro panze kudai ndiri kutoona zvakaita sepatebho apo sekuru wacho akatogara pamusiwo wekitchen akatarisa mwana ati asachowe. Ndadzosera musoro wangu mukati. Mwana uyu kwaava akutofamba kuuya nelight aona kuti mumba mune munhu. But since atarana sekuru kuti ndakumirira kuti usatya akafunga kuti pamwe ndisekuru wapi vauya muno mumba. Saka inini manje handisi kuda kuti mwana asvike pandiri ataudzane neni aone kuti handisi sekuru odedzera uyu muchinda akagara apa anenge akandivharira mumba muno. Saka inini ngandibude mwana uyu asati adedzera mumba chatasangana nemwana mumba. Mwana uyu ari mune munhu but asati aziva ndiani. Saka ndakubuda mwana uyu musikana asati adedzera kuti mumba mune munhu nditize ndiende. Saka nguva ndiri kufunga kuti iyo ndibudeyo ndatogutsikana kuti muchinda akagara apa ka ndatongobuda ndakatorwa chi hana zati uya asumukawo hamene zvavaya kuda kutora mumba. Saka nguva ndiri kubuda inini ndakabata sola yangu yayi ndakadai ndichimona kuti pamusiwo kudai takabva tasangana nemuchinda wayo. Muchinda wayo achaita kuti mwana ari kutya kuti mwana apa akanzi satyaka iye angabvunza kuti ari kutyei. Zvikanzi tabona mbavha chichichichichi. Saka muchinda yakuito yako akauya kumbako akauya achitozvifunga zvisizvi. Saka nguva ari kuzoona ndichibuda mumba ndakabata sola ka akabva kunjambira kundibata. Ndobva ndanongosumudza sola yayo kudai kumudziva. Akabva arovera pana neframe resola muchinda. Achirovera vhuranda racho ndekumamisha akavakwa mastandard ekudhara ekuti vhuranda rinotokwira masteps kudai rotine rakatokwira kana kusvika apa. Vhuranda akabva atodzokera pasi nobva aita sei adonha muchinda waya. Nguva adonha muchinda uyu ndonguva yanguva takatanga kutiza sokuti inini ndakutobuda panze peruwanzeka mwana waya ndopa akatanga kutondoona ndakabata sola nchitiza sokuti mwana uyu ndiye achazoita eyewitness akaona mwana uyu achichema akabva achema muchinda mai chichichi vari mumba vaya ndopa vanonzi vanosara vachibuda ini handina kuzozviona ndakabva ndaenda ndichingonotiza inini chinja ndakatanga kuita kubudisa foni yangu yaya ndichiibatidza so ndakatona ine chikii kati haina kana password ndabva ndatobvisa chikii chaicha ndakutotanga kutopinda macontacts efoni yayi. Foni iyi ndakabva ndaifarira kati mafoni asina mapassword ndo atoshandisa ndo yangu ndo yafoni yangu. Musati maenda kumberi pfungwa dzekuti matorwa munhu nesola mamatozvikanganwa ndaizviziva ende ndakazviitira kuti munhu asati asandidzingirire ndikwanise kuenda nezvandatora izvo. Kuti imimi wokutofunga kuti saka ndogona kunge ndauraya munhu kana kuti samuna kuzvifunga pamungori nabasa nefoni yenu. Ndakangoziva kuti munhu yeye ndamunzwa achichema ende iye handina kumurova inini ndakangomudziva iye ndiye akahedha sola pakuda kundibata paya saka ndakangofika. Saka iye pakufika paya ndopakarovera chi. Saka ndakangoziva kuti haana kuita kana sola asi dai ndiri kuti ndamurova ndopairwadziwa. Saka ndangoti kudhumira pasola saka ndagona kumuvhiringidza. Saka akadonha asi akachema ichichi achichema zvakaisa kuti vamwe vari mumba vayo vamubatsire. Saka inini ndatoenda ndakanoenda ndandine umwe bhaya wangu andaitengesera masola. Bhaya uyu ndakatanga kuita madhiri naye ainzi Mumperume aigara kwamuramida kunonzi kuJaru. Ndakatanga kuita madhiri naye kumupa masola aine sola 1 but masola ake anga pamusoro pembemarata ake anga kusvika zvokuma 12. Aya madhira maita masola acho maba here kana kuti omaiba ndaitori tsika yangu yekubaiwa. Ndaisina tsika yekuuraya vanhu asi tsika yekubandwa ndakandinayo. Alright. Saka ndakabva ndananga kwaMumperume ndabva ndandotengesa sola iyi. Ndobva ati handoda neinveta akati haimurifaidi handisi kuida. Saka ndadaro ndikabva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndakandine madhamu wangu. Madhamu wangu abva ati babalika
foni iyo sachaita sei sachamboitengesa ndani nemwe Vodafone diki yanandinayo akatomboita maVodafone tese even yako kata hombe Vodafone ndomboita diki ngati anchaitengesi patatenga kugara saka nekufamba kwenguva ndikazoti kuna madhamu wangu patopera zvekuma wiki ndati kuna madhamu ona inini chamwari ndoda kuenda kwabangure kuna natete weduko tombonohodha saka ndada kuenda kunohodhesa neamplifier inodiwa nemuzukuru wangu akabva aendai ndakabva ndaenda neamplifier iyai ndasvika naye kuna muzukuru wangu ya akabva aisa pasola pamoto saka sekuru amplifier iringobaka ine tsvina mukati mayo yanga iriratidza kuti yanga isingachashandiswa saka ndambokirina haisi kurira saka mimi kuti mundichaje so yakadai izvozvi hazviiti chiitai sei chisiyai ndomboigadzirisa pamunozodzoka ndikati saka ndoenda ndisina hove kana matemba ekuti ndahodha kuno kundono madhamu anonditi chi mumwe mukoma wake anonzi Virimoni muzukuru wangu vana vatete vangu akati sekuru imimi zvamuri kuda kuhodha chindipai bhaketi ndokupai bhaketi rematemba ndokupai nemari pamusoro $30 ndati ndipe handingadzokeri kumba foni Vodafone handakanzi ndisatengese namadhamu ndatengesa foni iyaya but foni iyi kai ndakasenda rowa munhu wandakaitora but handambozvifunga kuti pangaita zvakashata kumashure kumberi kushire kwangu nefoni ndatoipa muzukuru wangu anonzi Virimoni mukoma waHard andipa $30 nebhaketi rematemba bhaketi rematemba wakatitengesa zvakanaka robudisa $70 ndatokakureka ndatoona kuti asaka foni yatondipa $100 ndabva ndatodzokera saka ndichidzokera kumba uko ndakabva ndachienda pakati imwe hama yakabva nditi handei kuchigweja inini tezvara vangu vashaika baba vemusikana wangu saka takatapuwa taski sikakuwashanzi ndimotenga mombe takutobodzikuwanai mari yacho muzotenga mombe saka ndakabva ndati kuti ndiwane mari yemombe ngandiende kuchigweja asi kuti ndiwane mari yemombe baba vangu inini vanga vandipa sosi yemari vanditi ichi foroma zvidhina zvekuti tivake toilet pamba pana saka inini mani ndatokanya dhaka papani asisi vamadhamu wangu angatofuroni pamba pachibva kurufuku yakweyako vatosiya adiridza kuti ndiuye tikanye dhaka inini musi watida tichikanya dhaka iri nemumwe munin'ina wangu ndo musi wandafunga urwendo rwekuenda kuchigweja ndichisvika kuchigweja kwekwe ndakasvikokuwara ndakasvika uri musi wechitatu mangwana richipinda mumakomba machena handisati ndamboita zvechigweja ndakabva ndakuwara ndobva ndatosonwa mastitch aya ndakanomasonwa panonzi paSt Augustine usiku atati ndogona kufa inini kuchigweja baba vangu achinzwa kuti inini ndaramba kuforoma zvidhina zvokuti tivake tereti yavo ndiwane mari yekuenda kunoisa uko kwana tezvara vakabva vandivenga zingaiti tete vangu vakati ende ndaida kuenda futi nemunin'ina wangu handaifanira kuforoma naye zvidhina ndobva vatonza kuti aida kutotora futi naJeshua kuenda naye kuchigweja baba vangu vakabva vandivenga zingaiti kuti adiridza dhaka ashandisa vakadzi kudiridza dhaka haachadi kuforoma zvidhina zvacho apa arikuda futi mari yekuenda kunotenga mombe uko saka ari kuzvifambisa sei ndaenda kuchigweja mhepo dzakatanga kundisumukira ndiri kuchigweja ikoko mama muna April apa musati mabatwa nenyaya handina information yekuti kumashure kwangu zvinhu zvandakaba pamba apa nezvandositobaka iyi haisi kesi ndotone makesi mahombe ngatimbonanganene tichasvika kumakesi mahombe mati mangu chigweja kuti ndida kuzoziva manzi kubva papo kuzosvika pamakabatwa imi makazobatwa sei right ndokuri kuenda ikoko tadaro inini handisi kuziva nezvemedha ndiri kungoziva kuti kune kwandakatora foni ndikanoipa vazukuru vangu ende vazukuru vangu handina communication navo inini panze handifonerwi handigari nenhamba dzemunhu panze ndogara nenhamba 1 mufoni mangu yamadhamu wangu chete hama dzangu kana dzichida kuziva nezvangu dzofonerana namadhamu ini kana iye ndichitosvika kubva kwandirubva anosvika kuti tete vakati vangu vachifona ndotovangu vachiti chi otovangu vachiti zvakati aura ndisiya vakadaro nehandi-socialize nehama zvakanyanya mukuita kwangu nekuba kwekwe ndechichika kusungiswa nehama kuti ndopinzwa kana muposition yekuti anogara kwakati saka ndohane ndichityira kuita makontakti ehama saka ndaingogara nenhavo nendaine nehama yangu vazukuru vangu hasinei futi navo zvadaro inini ndakabva ndatanga kunobva kuchigweja kwekwe madhamu wangu akanga azondiudza kuti babali handisida kusara pamba panapa nekuti mai vangu varipo havasi mai vangu ndistepi mother ndiri kuita kakubatwa rafu ngandiende nasisiwo zvavachinditora kuchifu kuna sisi saka pandabva kuchigweja kwekweko ndakabva ndasangana neumwe muchinda anga ine foni EP15 itel akabva anditi ashe mukoma ndoda kuti mutiisirewo mavhidhiyo nechichi nefoni yenyu asi yangu iyi ndakaiflash saka foni yenyu ndane Samsung A1 zvikanzi kana muchingoda futi iyi yangu iri kuramba kugashira shaita saka ngatichinjanei mungonditopa kana kamari kadiki nechi nemaefonzi amunawo ndakabva ndaziva foni iya ndikati foni iyi kai EP13 iri hombe pane Samsung ndondaita madhiri nemufana yayo tisina kumboenda kure
Ndata madhiri mfana ndakabva ndafunga kunda kwa bhaya wangu ananzi Mumberi muya kunomufonera ndazotora mari yangu yakasara. Ndichitofonera ndiri pamba paya ndafonerwa nemufana waya. Sikanzi Blaze. Uyatite marvesi diri. Hayo Blaze uyatite marvesi diri foni yacho chichichi. Foni yaya kundinetsesa. Ndikutonzwa pa foni yake pato ni noise aravedza munhu ari torohwa nepolisi. Sokuti mufana wepa akaba foni ngai akazikanwa saka paakazoonekwa ane imwe foni akabva atozikanwa saka achinjanisa foni. Yanga aboya yanga inayo. Anga abaya anga ndipa inini saka tatazoichinjana. Saka iye akada kuzochibudikira neisiri iyoyo. Saka akabva akatozikana kuti hayo foni yaiona nekuda kwefoni yayo. Mufana. Saka inini ndambe ndaswera ndichita maconversation namadhamu wangu ari kuya uko. Ticha pa WhatsApp ndichitotaura naye. Saka mufana akabva ati foni yemunhu ika angobvisa line but WhatsApp yake irimo ona ndiye uyu. Akabva aenda pane vamwe machini anogadzira mafoni. Sikanzi munomuziva here mapurisa achiti munomuziva here munhu arasa foni yake atitori nefoto rake. Saka tiri kuda kuti auye kana muchimuziva timubate atore foni yake. Saka ndakabva ndazikanwa nemumwe mufana anonzi Simba. Sikanzi munhu amuti ndiri Wadi. Forisi akabva yatanga uchindifonera ichindiziva zita rangu. Ndanonzi Wadi Gwena. Vatanga kundifonera mufana yatanga kundifonera ndobva ndamuti saka iwe kuti ndikupe foni ikatite marvesi diri ngatisangane murengi pateleti parengi. Ndakabva ndatotanga kutotiza ndatokwira ndatoenda kuchifu nguva idzodzo. But amene chakaitika ndiri kuchifu ikoko zuva iroro $3 ndachifu kubva kwamura. Ndakakwira futi imwe $3 kwabva ndatsoka kwamura mina nguva idzodzo. So kuma 88 ndakanosvika mufana uya ndichitongofamba kupinda murengiso ndakaona achinditundurudzwa nepolisi. Famba ndatotenda ndatoziva kuti ndobatwa muno nenyaya yefoni iyi. Ava handizongotorerwa foni ndokana kutozoda kutsvaga kuziva kuti foni yakabva ndakaita kuba futi Samsung A1 pamwe yakaripotwa. Saka ngandisabudikire ndisaonekwe nemufana ndatotiza. Ndasvika inini ndakazonorarira ndamuchifu. Ndichiswedera kuenda kuri kugara madhamu wangu kumaploti kuya. Ndasvika muchifu inini ndakada kuchinotengesa itel yangu ya EP1315. Ndobva zvanzi iri kuita $80. Saka pakuchitengesa ndakava ndangozi namwe afana ndichinja mari kacho kupa 60 mukoma handipe 60 iyoyo. Saka ndapuwa 60 ndakabva ndachikwira mota yekuenda kunonzi kumagamba kumaprazi kwaigara madhamu wangu. Ndiri ikoko ndakabva ndafonera madhamu wangu ndikuya ikoko. Ndakabva ndafonerwa nemufana akataura kuti ndiri Wadi. Sikanzi Wadi pane munhu ari kuda foni yakadai yakayerudzirwa akati achitaura rudzi rwefoni yandandatorera mufana yayo. Sekutoti kana ndori naye atobhadhara 120. Saka iwe yakwamurambira toita mari shamwari. Ndobva ndati iwe uri kuda kuti afunga ndakapusa iwo ipolisi iri kuda iri kuda ende nhamba dzaishandisa nhamba dzepolisi yemamuramina dzinopera na 33. Ndakabva ndaziva kuti saka nhamba dzangu dzavari kundifonera idzi vadziona mufoni yangu ndakaita mistake ndakudhirita zvinhu zvangu pandakatengesera mufana foni yayo. Ndakabva ndafonera madhamu wangu ndikati ukaona nhamba dzopera na 33 ikoko dzichikufonera ikoko usadavira ukati chanzi handitaviri namadhamu ati usadevera. Ndabva ndaenda. Saka ndasvika kuya akabva andibvunza sei mamuchiti ndisadevere nhamba dzayo. Ndikati neimwe foni yandakaita madhiri nayo nefoni yangu yeblack ndainayo Samsung yayo handichisina. Saka foni iyoyo ndo yanga ndatoya panapa ndinayo but nenyaya yekuti iri kupisa ndabva ndaitengesa. Saka ndo mari yacho iyi. Sanzi alright. Takachizobva kuya manje uko. Takuchienda kunogara kwaRarare. Madhamu wangu anga ari munhu anga akazvitakura. Anga ari mwana mudiki wa 2002. Ndakamusiya makore ne13 years. Anga ari munhu akazvitakura asina mbobvira aita mwana. Tapata asina kana kunyoresa nhumbu iyoyo. Kusarongeka kwandanga kaita. Takanda kugara kuEpworth. Tichigara kuEpworth kuya takati neurongwa hwekuenda kumanyaradzo musi wa 16 July. Ende kumanyaradzo kuya tichigara kuEpworth ndakazotanga kuchinyasoba manje. Ndasabama Harare. Ndatokwira nichinoba kuma side tichidzoka. Yaita zvekuteera vanhu kana bhazi ndonorobha. Ndodzoka. Chigara nemukadzi. Ndakava ndakwanisa kuwana mari. Ndakava ndaenda kuhanzvadzi yake mva ndamupa mari. Ndikati tsani. Mari yemombe yairidiwa mari. Sikanzi mombe inenge yakanaka kana 250. Ndikava ndabvisa $300 ndikatenga mombe. Inini ndandakapureja ikoko kwakwanzi mumwe achatenga chingwa mota ndandakatara ndichatenga madomasi. Ndikava ndatenga 3 masandaki. Ndikava ndati kana makuenda musi wacho 3 masandaki mamuri muCovid 2021. 3 masandaki angu emadomasi nemombe. Vamwe vana vakuwasha mwandorora nawo ngavasachatenga mombe. Mombe ndapedza masipotsi ndini. Hashoko ratosvika kwanatezva rati mukuwasha apaita. Atotenga mombe zvese ndatotanga kufarirwa. Handisi kuziva inini ndakauraya munhu pafoni yandakasiyira na hati.
pakakonzereseka rufu rwemunhu. Zvimadhiri zvidiki ndakatozoita mamadhiri mamwe ndiri kufunga nezvawasiri. Right. Takuda manje kuchienda musi wa 16 July. Musi wa 16 July usati wasvika ndombotaura zvimwe zvandakazonzwa. Muzukuru wangu uyo azobatwa. Asi muzukuru wangu kubatwa kwaita hasiri ane foni. Foni yato ichinjarisa nehuku nematoki kumusha ikoko kune umwe munhu. Munhu uyo achabatwa ne serial number yefoni. Amene zvichanoita varidzi vefoni kuti vaite pa serial number. Ini ndakagutsikana kuti foni haina password. Saka vakabva vaita ma serial number avo. Tobva toita kutsvaga foni yawo pairi. Kusvika vaona kuti inoshandiswa munhu ari kuruti demo kwabangure kubhoera kwakadai. Kobva anobatwa munhu uya. Munhu uya abva ndakatengeserwa nemuchinda anogara pamiranga. Munizukuru wangu anonzi Free munhu uya abva asungwa. Akaiswa mujeri. Ndobva ati ini foni yangu ndakatengerwa nazukuru wangu anonzi Reward. Vari kupi? Svikanzi hatizivi kwavari. Tipe foni namba dzavo havafonerwi iwawo. Sekuru ata zvinhu zvavo. Handina nhamba. Asi kumba kwavo zika ndokuziva. Polisi yakabva yati kune muzukuru wangu uya ndirikutaridza kumba kwacho. Kwakuenda pane vabereki vangu inini. Step mother kutadza kugarisana nemudzimai wangu uya. Kwakusvika kwaunzi tiri Reward panapa. Svikanzi hatitomuzivi panapa. Akabva panapa tamuti foroma zvidhina panapa. Akasiya diridzisa vakadzi dhaka rakatooma rimo mumavhu. Haana kana zvaakaita. Akaenda kuchigwejana nhasi asati adzoka. Asi akatomuona sei vabva vatora chitupa changu mapurisa. Saka tipei madetails ake. Kwabva vapinda murumu mangu mandaigara pamba kwakutora chitupa changu kwaupa mapurisa. Mapurisa akuziva inini neID yangu zvese. Nezita rangu. Mapurisa akunditsvaga. Kanzi alright. Muzukuru wangu vabereki vangu vakabva vataura kuti munhu uyu kada kumubata anofarira kana atezera rake hatisi kumati panapa. Asi kana atezera rake kwaanoendesa. Ari kuenda kumanyaradzo ikozvezi ndiye akatenga mombe. Takati ichitotendwa nanatezera rake akatenga mombe aifanira kutengwa navanhu 5 kana 6. Akatenga ari 1. Saka musi wa 16 ndoko anenge ari kumanyaradzo. Haakoni kuenda ikoko. Zvekuti haasi kufonerwa zvese zvisiyana nazvo hamutomubati. Ndine line rangu randaimbofonerwa nepolisi nchinetswa netswari. Ndiri kurifonerwa neEconet. Kunzi mukoma Reward mawina mari $200 ndaipa Econet iri padhuze motora. Handiiti izvozvo. Zvese zvinoziva kuti akundibatisa. Handii ndiko. Inini ndiri munhu ane chitsotsi chakaipa. Chekuti ndikanhonga chitupa chemunhu mutauni. Chakangotiri kuti wadonza chitupa chako. Ndokona kungopa mai vamwe varikutengesa mafirizi ndoti madam ndiri kuamboita ndiri busy $2 indamondiregistera line nechitupa chamama wangu ichi. Mukadzi anenge afarira $2 tonoregistera line riyari yapa. Vanhu vanenge vatengesa maline vaya anongoregistera angada mari. Line iroro ndiro ndotoita iko cash zvese nechitoita madhiri nemimi tichitoita iko cash zvokuti munhu asati hambo ndivhare munhu. Ndozopesa ndavhara munhu. Line riyari anongoparisa mhosva ndoti pandenda para mhosva paya ndosiya ndadonhedza line iroro rechemberi anangangonhonga mutauni. Ndokona kugara nemaline kana 8. Iwo karasa chitupa chako ndochitoresa line rangu. Line rinofoneswa namadhamu wangu harisiri nezita rake. Ndere mumwe munhu atakatonhonga. Tikatora chitupa tikatora line naro. Saka ndadaro izvo. Taisabatika panhepo. Vabereki vemukadzi wangu vaigara vachitinetsa. Kuti mamubatikise mochinja malaini sei. Tati tetangorera rasika kana foni inge yabiwa kuno kuHarare mafoni anobiwa. Madhamu wangu akazoita miscarriage. Aifana kupona muna July. Akazoita miscarriage muna June. Tobva taenda kuchimwisa hospital uko. Apa hatina kana kunyoresa. Ndasina kana kutenga kana preparation. Ndikatukwa nemanesi zisingaiti. Apa abva abara mwana premature. Tobva kaiswa muglass. Ndakatanga kuchiba futi ndichienda kunoona mukadzi uko kuchipatara. Chinobhadhara mari dzaidiwa kuchipatara chishandisa mari dzekuba. Right. Asi urongo hwekuenda kumanyaradzo huripo. Tatozvigadzirira zvese izvo. Madhamu wangu akabva abudiswa kubva muchipatara kuya kumba. Achingoya kumba akanoya mumwedzi wa June. Kunopera kwa June akaita mwedzi wese akarinda mwana kuti aite makeji. Kumanyaradzo kwakuda kuchiendwa. Akabva ndorongedzera sechiwo. Maternity akaipfeka ayaya. Zvinhumbi dzaaida kupa na mai guru vacho vari kumusha vakadzi vanzvadzi dzacho. Zvese andizadzira bhegi akati wende. Unopa zvinhu zvana mama izvo. Ndakusara. Handigoni kuti ndibude nemwana akadai achiri kachete. Kakari kakangaru. Saka taikagarisa mumba. Adza right abva aenda. Ndobva ndaenda inini. Kutoenda kwandakuita ndokuchiparadzana nemukadzi. Ndichinosvika inini ndakakwira usiku. Tsano watombonditi tsano yampinde mumota tendi. Ndati no tsano isitiri masoja. Tosangana kupi? Ndikwana ndisezvera handisi kunyara. Ndikuziva kuti ndakapedza masipotsi. Ndaenda ikoko ndanosvika muchivhu usiku. Ndakanorarama Murambindi. Ndatomboona zvimwe mota zvatoti patinovhe kuenda ikoko. Handiyenda ndokusira kumanhuru ndikati ndoenda nechikombi makuseni. Chikombi chandinoda kuenda nacho ichi chinodhiraivhwa nemuning'ina nemwana watete wangu. Muning'ina wana hadhi na Filimoni wandakatengesera foni yaya.
ari kutoziva scandal yakasangana nana mukoma wacho kutombosungwa nenyaya yefoni yangu. Foni yakatobatwa najasi yeye muzukuru wangu yeye. Dhini ndakaita madhini yakatoitorera madhamu wangu. Mafoni ndoko anobikwa kuno. Mafoni yese ari kufona kokoko kana ukaona foni hombe iri kokoko yakabva nemaoko angu. Hakuna foni yeWhatsApp iri kokoko kuzasi kokoko kumba kwa wazukuru wangu isina kubva nemunhu. Vanoziva sekuru ndo vanoipedza masipotsa. Vakangoda foni yavada vanongoti sekuru. Ikusanganisira neri kuchishandiswa nemuzukuru wangu. Yaachandifondera kuti ndibatwe nepolisi. Ndichisvika nini pabhasi stop. Ndakanosangana nemuzukuru wangu Jasi uya. Ko Jasi trouser akapfeka. Ndanda nezvekuma 8 months ndaparadzana naye. Ndakaona riro rakapfeka. Iwe sekuru bhurukwa randakakupa kare kare ndo uchiri kushandisa. Hanza akule ma1 zvinhu zvisinyatsonibatanira. Saka ari kudriver uchida kupi saka handisi kuenda kumba kudai. Ndiri kudriver enda bechinafu. Asi chikombi chamunena nacho chiri kupi? Asi ndenzara. Ndaenda noma kuseni senzo mapasi 6. Ndanomutengera sadza achizodya chichizvese ndikati $5 umboisa mumwe. Kuzoita zvarukuita. Anondifarira zingati muzukuru wangu. But muzukuru wangu achafananidza kuti sekuru ndevangu zveshuwa asiko mukoma vari muchero. Mukoma wacho manje anga akanzi takumbokubudisa kana tikatadza kubata sekuru wako musi wa 16 tikukudzosera pai mukati ndiwe murudze mhosva iyoyo. Ani musi wa 16 ambotadzi kubabata. Zveshuwa musi wa 16 ndakanobudikira mamurambinda kuseni sei ndakandirimo. Pachikombi baba zadza dashboard rese nechingwa. Takapedza chingwa chese chikapopoterwa nevanhu vaitenga chingwa kuti muri kupedza chingwa mukwasha mungatotenga chinda ndatenga chingwa chese totari chinde kumanyaradzo. Tazadza dashboard yechikombiso. Chikombi chozosumuka kana chazara. Takachigara papa nditori nemuzukuru wangu ndine chibhazuka changu ndakatoya nacho pana. Chiredhe changu chandiri kuridza chekuzonovaraidza ndiri uko. Ndo chaari kutobaya baya chiridza Jasiya. Hamene zvakangofunga. Akabva atanga kutofonera chi. Mukoma wacho firimu uya kuti asekuru wati nditori nawo izvozvi pana. Asi vakatochena chena vari kutoenda kupi? Kumanyaradzo kwana tezara vacho kobangura. Firimoni akati zvadzawira mutswanda. Achanetsi kunhonga idzi. Abva afondera polisi. Kuti ndemunin'ina wangu anoita zvokudriva makombi ari mamurambinda imomo. Saka mufana wangu yeye atondipinzira message yakadai. Ari kuti sekuru wangu vaya vatori mamurambinda imomo. Vatori pa10 ofe utoya kuno pachikombi chiripo chakatomira. Endai. Pachatombopfura zibhazi iroro richayo zvondibatai. Richatombopfura richabva ratobhadharisa muchinde wekombi ya $5. Varaenda idhikazi. Hainini handityiswe. Handina kana mabandera ndiri kutombovhunduka. Takatosununguka ndotoda kutoti titodzika ndidai ndisvike kutambo usati watanga. Right. Ndabva ranodzoka kechituzi bhazi riya. Ndobva ratoburuka maCID anenge 45 achotikomba tobudisa pfuta atondatisa. Umwe wacho toti bataiwo. Titobatwa bebe. Chaletsana nemaCID. Kotai bipi? Sikanzi hausi rwadi here. Kuti rwadi okwaniwo. Ndisi rwadi. Nanza iwe. Andonzi forward kuti rwadi. Ndine umwe mukoma wangu anonzi forward. Kuti aindonzi forward kuti sanza iwe muise umo. Ndatoda mabhegi nezviya zvandachiridza zvimahembe zvandakatumirwa neanza namadhamu angu zvatorwa zvaiswa mumoto ndaiswa mustocks. Chii nyaya yeyi? Nyari katinoona. Tasvika pakamba mai mukadzi anga ari marotondibvunza ko chii shamwari? Ndikati meno muCovid munomupa meno inyaya yetsamba iyi. Ndandobhadhara fine. Ndagara ndikuona ndiri kunonotswa kai. Ndarayira shoko ndikati ndasiya zvinhu mumota umu. Mumota ndandiri mhanya motora zvinhu zvangu zvisati yaenda. Zvauya zingwa zviya. Chingwa chandazani chachidya ndamusitokisi navamwe wasungwa ichi. Chatoiswa apa chingwa changu chaicha zvazara. Manambuya akutondikumbira mapurisa yachingwa. Torai. Right. Ndazoona vazouya manje. Sikanzi ndiri kuona foni yairi kubudiswa. Ipi yacho? Iya ndakatengesera Vodafone iya. Foni yairi kubudiswa. Sikanzi rwadi. Hapana nyaya. Andori manyaradzere. Ndeti yes. Mudhara. Sikanzi foni yako iyi. Saka foni chatora sini. Abva tora amplifier yakaramba kurira. Zvinhu ndakazvibaka. Abva iswa. Sikanzi kuona zvinhu izvi zvakashota. Iwe toda tunde manyaradzo. But tingoda zvinhu izvi zvikwane. Kana chikubhadharisa fine ndikubhadharisa fine ndoita sei? Zvinhu ngazvikwane varidzi vayo vaya vatore zvinhu. Handi zvinhu izvi ndokazvibaya zvika mapuranga sozo usarambe. Ndati bom ndara masini tumaziva. Saka pana pakangoshota zvinhu tu. Zvinhu tu zvashota paka. Zvitori zvidiki pazvinhu zvatari covered. Toda solar inverter. Hazvisi kure zviri mamurambinda kwamposori kwekweyo. Yes. Ndikati mudhara. Asi nyaya yazvo. Inverter nesolar zviripo. Saka imari refined. Hanza atoti wari ogatanga tata sei? Tangoisa solar neinverter apa totokubhadharisa fine wotoita. Fine haimbodariki $20. Simwe chimbuya chirimo changu chimpurisa chati. Fine ndikanda $10 ndinobhadhara fine chichi $20. Ndakatokamirira here ndiwe mukwasha toita masports kuchi. Ndati izvi mudhara chichita kutobudisa mari ichida kuti. Sanza amira mchana. Mombe rume yabva afonerwa. Mudi business nene anofonerwa.
Sikanzi uyai nesola neichi neinvert. Sanza ayo chimboenda zvako pai mumasales. Tatopinda mumasales inini. Ndichipinda mumasales sikanzi iwe ndiwe rwati ndikati sikanzi une musemede uye yepamapuranga yakarowa munhu akasara akafa. Mede yuta seke. Ndinotongorowa recovery chete totobhadhara fine ndinoita se. Nenda sikanzi aiwe nasungu. Momberume auya asiya ndakaputara kuti kuna momberume usatare gangu yane solar neinvert. Ngauye nesolar ndakapedzisira kumupa. Kwete mamwe ese ngasawe nawo. Tutara nesolar ndakapedzisira kumupa. Imi matukuirira na polisi. Svanza tutara zimwe mhosva tenga chi? Chimbotenga madrink. Ndakutaura ndatenga madrink kuti masolar asaturwe ese. Ndikati yane solar ndakapedzisira kukupa. Auya nesolar yari mangwana makuseni. Momberume atosiya neinvert yayemva adzokera. Zvinhu zvachikwana manje. Amplifier, phone iya, solar neinvert yacho ndakabamba mwemba. Exhibit yato hapo. Hanzi right sekuru tine urombo. Pamakatora zvinhu izvi. Masiya marova munhu emimi pavhuranda. Masiya marova munhu. Kurova munhu ziya seko zvanzi munhu iye masiya marova munhu. Munhu iye akafa. Saka makafesana nechajemed. Chokwadi haisi nyaya. Hana upuwa nguva yekubatanidza. Takatara nzimbo kwacho kwamakazvikuti andimureza. Ndikati zveshuwa munhu ndakamurova mudhara but kuti ndizeti ndakauraya munhu. Munhu anatomurova in fact. Akarovera pai. Pakona yesola. Sikanzi tozonozvionera kwandike maindikation. Tatisimudzirwa defender tatiswa malega ayo ni 3 maoko. Tasvika pai. Ndichida kuti ndinosvika pasi kuti nditsike gumbo rangu iri. Mai vacho vakabva kuchimanya. Patakambeendaona mai vechikuru aya. Havana kubvuma kuti nditsvete gumbo rangu pasi paruwanze pavo. Vasati vatanga kuita nhoroondo nemufi. Vakabva iwe munhu wako. Iwe munhu wako auya. Auya munhu wako. Achinongedzera guva, vanongedzera inini. Ndakapindura. Pesa tsika pasi. Ndikati mai, zvamurita zvazvichandi kwandiri. Zvinotoshanda ndezvizvi. Zvandakaita izvi. Ndozvingatoshanda. Kwete zvekutodedzawo yakafa. Munhu akafa haana chanoziva kwandiri. Sanza saka tichazozviona kuti haana chanoziva here. Namai vaya. Mai n'anga ina handizvizivi izvozvo. But ndafana kuzvifungidzira musi wandakatora foni ndichitora pakati pematende akamonerwa zvematambo-tambo. Asi handambozvisuspecta izvozvo. Ndafana kuzvifungidzira pavari kumhanya vachiti iwe munhu wako auya. Iwe munhu wako ina hasi kuzvifunga. Ndakanga ndatovamisa mamuzaya. Ati mai izvozvo hazvishandi kwandiri izvo. Zvinoshanda ndezvo zvandakaita zvekusungwa izvo. Asi akatozozoona kunowira dzumbo nedoro. Ati abo. Tatopinda pai tatiita maindications. Ngokamira sei ndakapinda ndikatora apa chimaindication atopera. Ndaenda. Ndakabva ndachizoona kugara kuremand. Ndichinda ma 2 weeks kusvika gore rapera. Ra2021 ndichiita remand. Nyaya dzangu dzichimbogadziriswa kuti mapepa afambe. Nyaya yangu yazvinotongwa kwaikoti. Ndichisvika apa ndakabva ndaudzwa nevasungu vari kugara kwarisa panobva munharaunda imomo. Shama wakaita mistake isingaiti. Pamba wakababa pambake peng'anga. Pane imwe mbuya here yawakaona yakadai ndikati yanga iripo. Sikanzi mbuya yo ndikati zvakatondiitira yakatonditi munhu wako sikanzi n'anga isingaiti. Vanhu vanotobva kunze kwenyika vachirapwa pamba ipapa. Ngadai sina kupara mhosva pamba ipapo kudewa izizi. Ina ngatizona zvazvinoita. Ndagara. Gore rese ra2021 handina chandakaona. 2022 ndabva ndadedzwa neHigh Court. Kuenda kukoti. Ndakanopuwa mapepa emhosva. Mapepa emhosva aitsanangura kuti munhu uyu akafa nenonzi head trauma. Ndakamurova musi wa25 March. Akazofa iye musi wa7 April. Ndaudzwa nevamwe vasungwa. Sanza ikepepa homicide. Satya. Katongwa kana 4 years 5 years unika watotongwa zvakanyanya. Ndatasaka zviri right. Zvikanzi akafa nehead trauma, akafa nekunanga kurowa waende akarowa nekona yesola mumusoro. Ndikati hazvishuwa. Topost mortem. Ndatopuwa zuva rekuenda kukoti. Chinosvika mukoti. Wanga uri musi wa20 September 2022. Ndati ndingonopinda mukeji. Kana uchinda muHigh Court unovharirwa mukeji mako wega. Ndichinopinda mukeji mandanga ndakavharirwa naofficer tiri tumwe. Mai vanga vakagara mumabhenji emukoti aya. Vaiti vakatarasana neni maziso kudai so. Vaichema ropa maziso mavo. Vaidzova kuomba kuti zvoita shumba zve. Vakangotarisana neni chete dai voita izvozvo. Vakapedzera vabvunzwa nemumwe PP wechikadzi akanga achita nyaya yangu. Zvikanzi kwakanaka here murori. Sanza akuraiti. Sanza ndandati kana kusi mugona kubuda nyika kana panze. Right. Mwana first witness achiuya achitaura. Akabvunzwa mubvunzo kuti munonamata here kumba kwenyu. Kuti hatinamati kumba kwedu. Ndo pandakatanga kuchijekerwa. N'anga vana.
zvirudzwa zvichita mbuya mwana wezera iri vasingaendi kuchechi atotaura kuti hatina mati achabonengedza zvese kuti munhu uyu akatitevera kubva kupi akamboti mama mukadzi wake achibvunza mwasikana achataura zvese baba vakazopfuura kwatiri vachitibvunza nzira yekuenda kushava maini zvese mwana achahutinesa zvese musikana ka 12 years kakazeka ane 13 years achihutinesa inini mukoti ndakabva ndanzi moso wako wakaitai ndandine lawyer randakapuwa nekoti ndine namba dzake lawyer pana akadzingwa mukoti aiwa imimi muchingotaura kuti saka mukoti umu makazonzi mutongwa makapiwa ndakatongwa 21 years handa kubvisirwa kana zuva rimwe chete ndakandanzi ndoda kutongwa life nekuti ndakanzi waita mhosva inonzi robbery and murder wakasvika pamba pevanhu vachiona kusvika pamba pevanhu vakapepuka vachivabira irobbery ende wakazokonzeresa kutofa kwemunhu saka irobbery and murder haisi capable lawyer rangu rakambozama kuti ite capable ndobva atodzingwa mukoti ndakazotopedza koti iyo ndakuita ndega pamapiwa 21 years imi mapiwa 21 years makanzwa sei muchipiwa mambonzi life manzi 21 hapana kubviswa chichaiuya mupfungwa dzenyu nezvandanga ndakamboudzwa nevamwe vasungwa kuti capable ukatotongwa 5 years haana kuzvigamuchira imimi 21 years idzi maiona dzakakodzera zvamakaita here kana kuti dzamakapiwa idzi inini semunhu angu anga ndaisaziva mutemo uye nekuti handizozivi kuti machapters anotonga vanhu anotangira papi achiperera papi ndakandisana kugutsikana nawo mutongo wangu hamuna kugutsikana asi kamunhu akafaka inini ndakamira pekuti ndakandisina kuuraya munhu nekuti munhu ndakambonzwa guhure kuti kana munhu akasafira pasipoti inenge iri capable homicide saka inini ndanzwisisa kuti munhu akamurwa musi wa 25 akazofa musi wa 7 April ndakaramba ndakasimbirira pekuti saka icapable handifani kutongwa nemurder asi ndakazonzi nekuda kwechikonzero chekuti wakaenda pamba pemunhu anga akadekara uchinomushungurudza ende zvakazonzi mubhara muya muya akanga aenda kutengesa huni saka hanzi huni idzo dzakawana $2 ndobva atenga shuga akapa mai vake saka iwo wakatorera munhu upenyu hwake anga aswera achispenda zuva raisi atsvaga $2 iwo nguva yanenge diki uchimutorera upenyu. Alright mukoma mamuchitsanangura ndida kuti apa mutsanangure muchidimbu kuitira nguva yedu mataura imimi kuti inini ndaiba ende tsanangudzo dzamuri kundipa panyaya yenyu zvine strategy nekaorder zvine professionalism keumbavha ndida kuziva kuti mimi upenyu hwenyu muchikura reward achikura mairarama sei mune vabereki zvokubai zvakatanga rini inini upenyu hwangu wakavhiringidzwa nevabereki vangu kuti vabereki vangu inini ndiri wa 87 mugore ra95 ndiri grade 1 vabereki vangu vanga vachitorambana ipapo mai kwavo baba kwavo ndichisara ndichitochengetwa nambuya ndachengetwa nambuya paya ndakangopinda chikoro gore rimwe chete ra95 gore ra96 ndiri pachikoro pandaidzidza inini hana kupedza baba vangu namai vangu vanga vachitsvagana futi zvakare vakugara kunana imire kumaprazo ndobva kuti mwana ngawe ndichisvikako ndakatanga kuenda kuchikoro kunonzi kuSouthern Gipi ndichidzidza kuchikoro kuya grade 2 hana kupedza chikoro ichocho baba namai vakabva vatanga kurwa futi zvikanzi mwana ngaadzokere kumusha ndichidzokera kumusha ndakatanga kuda kunoenda futi mugrade 2 muya ndichinoda kunoti ndipinde mugrade 3 baba vangu varora umwe mukadzi isiwo ndakakura ningori mwana anga ine ruoko zvoti kana kuba kana shuga mupa kana nzungu ndakazoba nzungu dzemwe mainini wangu akakarorwa nababa vangu ndobva amhangara kuna baba vangu bva vatora chitsiga chemoto ndobva vandipisa mukanwa vamwe tete vangu ndobva vati anouraya mwana ndobva vandibvisa ndobva vati enda kunyazura ndokuti kunzi kuna mai vako saka ndaenda kuya handina kunowana mai vangu rara gore ra98 gore rero ndanga supposed kunge ndiri grade 4 but ndandisisiri kuchikoro ndanda kutotsvaga mai vangu ndichitsvaga mai vangu ndakavashaya ndikaenda kumapurisa ekudoro wa98 ya ndikavashaya ndikaiswa kwasabhuku maitsvaga mai muri mega ndakanzi inda wega nehama dzangu makwidzwa bhazi mega ndakwidzwa bhazi pfurirei mberi saka handina kukwanisa kusvika kunyazura kuya ndisisina mari ndakati ndasvika mamuna kwakutanga kutenga mabhanana neudiki ndakazosara kuenda kuya ndisisina mari saka ndakazotanga kuchifudziswa mombe nevanhu mudoro wamwe mugore ra99 ndichifudza mombe dzevanhu ndisingachaendi kuchikoro pagrade 3 4 iyoyo mai vangu vakazozinzwa kuti mwana haasi kuenda kuchikoro ende ari kunzi kune kwaari kumaruzevha ikono yekudoro wako mai vangu vakauya vakanditsvaga vakanditora vakaenda neni vakaenda kunogara neni vakanondidzosera kumba infact gore ra99 yaya baba vachindiwana havana kuenda neni kuchikoro vakatanga kuchindiita kuti munhu anochera mugodhi ivo vaichera mugodhi saka vaida kuti mari iwande kwavari saka vairamba kutsvaga assistant wavo vaida inini ndindainokora mavhoya ndichidhonza ndisingaendi kuchikoro mai vangu vakazozvinzwa mune rimwe gore futi yekuma 2000 kuti mwana haasi kuenda futi kuchikoro pagrade 4 yaya asi makore atofamba ndakangomira paklasi imwe chete ndandiri munhu akikura chigona chikoro zvokuti mai vangu vakabva vauya ndobva vanditora kwakundisa kuvabereki vavo ndobva ndanodzidza grade 5 mugore ra2000
mai vangu vakabva vanditora kwakuenda neni kuchikuru mapurazi kwavaigara kwawo zuku kobva ndavatanga kundiendesa kuchikoro kwawo 2001 2002 baba vangu munhu anobata mishonga vakatanga kundideketerera bute pasi zvandaisaziva ndakazozudzwa ndakura kuti ndidzoke ndobva ndadzokera futi ndakatanga kunetsa kuna mai vangu tisika mai vangu ati akunetsa kwakufamba neni kaunzi arikudiona baba wacho kwakudzokera neni baba vangu akaita basa retanga kundibatisa hove tichita sei ndisingaendi kuchikoro mai vangu tobva vazvinzwa saka handaunyasa kudzidza zvakanaka ndobva mararama upenyu hwanga hwakaoma muri kuti vana baba kurambana kwakaita baba namai zvese zviya ndo zvaikonzeresa ndo zvakanyanya kutonyanya kuuraya kuti muzode kubaiba alright tazosvika pakuti mazopiwa mutongo 21 years mapinda mujeri upenyu hwenyu mimi makagara mujeri wakamira sei inini upenyu hwangu ndakagara mujeri ndakambotora nguva ndisina kugamuchira mutongo wandakapuwa nekuti ndazobvisirwa ndakanzi unofanira kuchitopika 14 years dzese kuti ubude ndakambotora nguva ndisina kugamuchira mutongo wangu iwoyo zvokuti ndakambodzikira ndichifunga nezvazvo saka zvadaro izvo handina njodzi yandakambenge ndichisangana naye ndakandine njodzi iyoyo yekuti 14 years ndo dzandaifokasa nadzo kuti ndodzipedza sei but ndakazotanga kuchiita machallenges ekuti zuva rekutanga ndakarota ndaita kunge ndikupinda kunoba pamba paya paya ndobva ndatosvika ndobva ndaba ndobva ndasiya ndaita zvandakasiya ndaita chaizvo ruwa munhu nesola iyani vandatotiza ndo matangiriro andakaita kurota pamba ndarota pamba paya paya zuva repiri racho ndakabva ndatorota muchinda weyawe achitaura neni kungoita hurukuro neni chingokurukurirana neni dzimwe nhoraundo mukumu ndarota achitaura nemuchinda ndakarowa uyawe asi handaisambomuziva muchinda wayo ndakuti hapamwe mumwe nambogara zvinenge 2 weeks zvisingazviroti ndakazonorota ndatewo pajeri panapa gore 2022 achiuya achinditi chamati ndauya kuti ndikutore tiendi asi hatingoendi unoenda wakatakura sola akabva anditambidza sola iya sola iyi ndichiba uremu hwayo kana yarema ingangoita 5 kg but sola iyi kana akaiti achinditakudza ndichirota kudaro yairema zvekuma 20 to 30 kgs saka sola iya ndiba kuitakura paya paya ndakarara ndaizorwadzirwa nayo saka pakuda kuchizoti ndakuda kubvisa sola iya nditsvete aindirambidza taiwo satsveta sola pasi tosvika manje saka sola yaizondiremera zvokuti pakupepuka paya paya ndaisawana munhu andaiudza hope dzangu ndaingotya nadzo kuti hope dzandikurota idzi saka ndaizofuma nyama dzangu idzi dzichirwadza nekutakura sola iya saka ndaiuya pachipatara nekuti nyama dzangu dzirwadza manesi anongorapa zvaunenge wataura kuti ati marwadzo enyama maparasiti ndonyorerwa but zvinhu zvangu izvi ispiritual handisi kukwanisa futi kutaura pamanesi kuti ndikurota zvakati munhu andakazokwanisa kuudza ishamwari yangu yandoimba naye kukwaya tombo yachiimba pana ndiye munhu andonyanya kubata batidza naye ashama ndiyopedza ndikurota ini ndikurota munhu andakauraya but ari kunditi tiendi asi kunditora kwari kuti ndikuzonorota takutonopinda pamusha pavo asi inini ndiye ndakatakura anonditakudza sola asi sola inenge ichirema zvema 30 kg kuti nditsvete pasi zviri kundiremera ari kuramba tisaise sola chi pasi vati haangatinamatei nazvo takambonamata nazvo ichinamatawo nazvo but taisakwanisa kunonamata nazvo nevanhu vakawanda ndo ndaisada kuti zvizivikanwe nevanhu nekuti vasungwa vanosekana tari kupfukirwa munhu akaurayo kana mukangozonongotukana umwe musi atanga kuti hapuseka rupfukirweyo saka pari zvino imimi panguva ino muri kutaura kuti zvaiitika zvichiri kuitika here zvichiri kutoitika zvaitika mugore ra2021 ndakati mugore ra2023 mupakati pawo muna machi uri musi wa25 wandakapara mhosva iyoyo akauya akati shamwari ndo zuva rawakandiuraya nhasi saka ndauya kuti tiendi asi takura sola saka anondibatisa sola saka sola iyaya manje ndinorota ndichifamba tichienda naye asi hatisviki kwatiri tichienda ndiendanga kutakura sola iya chindiremera saka sola iyaya tiita kutsveta pasi iye anoramba kuti asatsveta sola pasi saka ndakabva ndatanga kuchibatanidzawo nezvandaiudzwa namai vaya zvandakabhejerana navo zviya kuti zvandakatosungwa izvi ndezvakakosha saka mai vaya vakabata vakamutsa muchinda wezeshuwa sei ari kundipfukira muchinda saka iye anongokupfukira ichete ndosvika zvinongoitika here asi izvo zvega zvinoitika inini ndadaro ndakambocha poison ndakangorapwa kwakumwiswa ndoyo kabva ndarutsa but ndapanapa ndakazotida kuenda kuchipatara ndakabva ndanzi une mausasi ndobva ndabvisiswa pasadza ndatanga kurarama neporiji saka ndotanga kurarama neporiji hapana chimwe chikafu chinowanikana kunze kweporiji mahendezi potochiwana chingwa chikafu chacho chandowana chacho nguva iri noma inodyiwa nevamwe chikafu unyasa kuti ndadya chikafu chinombukura masipuni chidya haisiyo ndodya chikafu changu ndoona kungoti mu3-4 minutes ndikangwana mumwe munhu andotaura naye kana munyaya uko dai nditona muchikafu hamusina kana chikafu place
anotanga kuzifungira kuti pamwe ndizo ndangofunga apa mwenda pedza chikafu ndini but ndikazono zvinotisa mwe musi ndada kuzvitsaka kuti ndione kuti chikafu changu chimbofamba sei yasa ati chikafu changu andisinda nokura chese saka ndakatanga kususpecta futi kuti mchindi anenge ari kundidyira futi ndakatanga kuchiwonda haisiyo body yangu ndakaya panapa ndichirema zvema 70 something kgs but iko nezvi ndiri muma 38 39 40 kg ndaserera mwiri wangu sokuti ndapa njodzi hanzvadzi yangu handisi kukwanisa kurara ndokona kutoti ndikapinda musero vanhu vachiri kutaura paya ndimbotirarei nguva yekuti ndakangotanga kumurota mchinda ndotoziva kuti ndakupuwa sola anouya everyday kana kuti ane mawiki ndokunomuona kana katatu achikutakudzai sola ndo chinhu chaanenge atoya kunacho haana chimwe chinhu chaticho haandirovi anongonditi chamari toati tauya kuti tiendi asi tiri kuinda nesola saka ndo pamunozoona ndakatanga kuti ade ndifana ngaona ndichagewo chokugadzira sokuti pandoshaya hope paya handirari ndinogadzira ndozowana nguva yekurara kana masikati. Alright mukoma, nyaya inotyisa saka munotakudzwa sola iyaya chikafu chinongopera muri muno mutamaoni mataura mukati inini handirari ndinozotsvaga zvekuita saka ndezvipi muri kunzwa kuti muno mune maprograms anoitikawo mukati mejeri ndapo maprograms amuri kuitawo imi muri mukati mejeri? Inini program hombe yandiri kuita panapa ndeyekuimba, ndinoimba ndichisapotwa neRehab. Rehab inotikurudzira kuti inotitsvagira vanhu vanoda kana kutotirekodha. Saipapa Rehab title recorder last time ndakatonyora imwe song inonzi Vision 2030. Ine madhamu madiridziro hove kuzibhorani zvaboorwa kumaruva zvuma zvacherwa zvava pachena takuita zvatoda neSecond Republic yava munangago. Saka song iyo yakafarirwa neRehab vakati atoda kuti tirekodhe. Saka tiri muprocess yekutorekodha hatisati tapedza kuibatanidza kuti tirekodhe nekuda kwemishini yedu yakashota pana. Ndaona makabata zvinja mamuchingosimudza kamuchiti phone. Zvimwe zvezvinhu zvandiri kugadzira. Ndinoimba kwaya, ndinonyora masong sokuti ndoimba kana sungura futi. Gospel ndinoimba. Ndikaona munhu anoda kubatsirana neni tinobatsirana ndanyora inini toenda mberi. Ndinogadzira izvi. Pane mumwe musungu akanogadzira izvi akandidzidzisawo akati asimbonetsi kawana machira ako nongocheka uchicheka nezvigero. Icho chichi ndakatovata ndichigadzira ndashaya hope muchinda waya achida kuzama kuda kuya kwandiri. Ndikati hanzvadzi yangu yada kumugadzira chinhu. Inini munonzi Pelagia. Kati Pelagia yada kugadzira chinhu chake ichi. Anonofarawo ndikamupa. Ndazokundikana hangu kumuka ndachipedza. Asika chisina kupera saka ndochimwe chandogadzira ichi. Munogadzira. Saka inini ndinogadzira futi ndinonyora macharts. Ndinonyora zvinhu zvakafanana nezvizvi. Ichi ndechenyu ndachogadzira ichi. Munodzoka mozouya muchitochora chinhu chapera. Ichi ndechevamwe munhu wechi ndatochigadzira saka chinozosvika pachinhu chapera. Kana chapera chinenge chanaka parizvino handichisina chapera. Chatopera chatotorwa. Izvi ndichazvichengeta. Mubvunzo wangu wekupedzisira tichipendera imimi panguva inoda kupewo mukana wekuti mutaurewo zvamungadawo muchikudzidzisa vari kunzewo kune nhau yekuba nekuti kuba uku ndiko kwakuchitai kuti mupinde nhasi muri kupika 40 years dzamakupika idzi. Saka mashoko amunogona kutaura muchidimbu kune mhuri yeZimbabwe kunewo vari kuita zvavari kuita sezvamakaita imimi zvekubira vanhu kuzopedzera munhu apondwa. Ndisati ndataura kumhuri yeZimbabwe ndida kutanga kuzvininipisa kuvanhu vandakaparira mhosva nekuti ndichienda kumaindikesheni handina kunozvininipisa pamba ipapo. Ndichipinda mukoti ndakabvunzwa naPP kuti wai usina kukumbira vanhu vese vakazara mukoti ava vakaparira mhosva ava ruregerero. Ndakashaya kupindura but ndaakunoku ndakaona kuti zvinhu zvakakosha zvaitaurwa naPP kuti ndaifanira kunge ndakakumbira ruregerero even ndaizongotongwa nekuti kana wapara mhosva unofanira kuti upuwe mutongo wako zvinodiwa nebumbiro remutemo. Saka ndakaona kuti zvinhu zvakakosha but ndakachizovashaya vanhu vaya kuti ndichivakumbira ruregerero. Ndochitenda nechirongwa chenyu chauya yamunoti home away from home. Ndakaona chiri chirongwa chakanaka kuti ndiwane mukana wekuushandisa kukumbira vanhu vandakaparira mhosva. Ndinoti kana makateerera muchinzwawo vandakaparira mhosva ndokwamapuranga ndokukumbira ruregerero. Ndakakunyangadzirai, ndakakukanganisirai, ndakanzwisisawo kuti ndakatora upenyu hwamwe baba veimwe family, ndakatora upenyu hwasekuru wemwe muzukuru, ndakatora upenyu hwemwe murume wemwe mukadzi, ndakatora upenyu hwemwe munhu aifanira kurarama achinda mberi. Ndoti ndakakanganisa. Ndinoda kukumbira ruregerero kuna mai vemufi nemashoko andakavaudza vadedza mufi vachimumutsa vachiti munhu wako auya, munhu wako auya. Ndakafunga kuti vamwe vari kuda kundivhundusira. Ndakabva ndavati haizvo zvazvo hazvishandi kwandiri. Asi nhasi uno ndakatarisa nemachallenges andakusangana nawo kuti ndakupika majeri maviri mairi ndaona kuti zvinoshanda zvavaita. Saka ndapa njodzi ivo vacho kuti vange vari padhuze ndichivati ndisunungurewo handichavawani. Saka ndakutoshandisa mukana ndichishandisa home away from home kuti kana muchigona kuti mundikumbiriro ruregerero kwavari vandakatadzira ndokumbiriro ruregerero. Ndakakanganisa
ndoziva kuti upenyu hwemunhu idiwa kamwe seumhandara huwaniki. Ndakatadza munhu achatomuki, asi tiri kungozvininipisa ndakakukanganisira. Kumhuri yeZimbabwe ndinoda kuti kana paine akateerera nyaya yangu iyi, tinozviita tiri magai tichiti takangwara, ende haubika hwani wobva wabatwa musiwo, unobaka kawanda uzongobatwa kanyaya kasina kabasa rese. Kana uripo uri kuita tsika yakafanana ndaitaita, pamwe hausi mumedhari asi uri munhu wainlofendri imomo ndio munobva mamedhari, nekuti ndaisina chinangwa chekuuraya munhu, asi ndandazoiswa pakona ndakakwanisa kuzopiringisha munhu kusvika azokonzeresa rufu rwake. Saka kana paine munhu ari kuita tsika iyi kunze, vamwe vanoita tsika iyi mushure mekunge vatora madrugs, ukatora madrugs ukamwa madrugs hazviri nani urare, kwete kufunga kunopara mhosva, nekuti ukupara mhosva uchadenwa worova munhu ofa, unosangana nenjodzi yekusangana nejeri. Ini ndiri kutoona kuti ndakuzoudzwa mitemo nerehab chinditsanangura kuti mhosva matongerwa wakaitwa wakatonyarwa nemapariro wakaita mhosva, kuti wakaenda ukanoshungurudzana wanga vari pamba pavo vanga vakadekara, wanga uri supposed kuti utongwe condemn death sentence or life. Saka ndakazozvigamuchira kuti ndo wanga uri mutongo wangu chaiwo. Saka ndakaona kuti handifani kudzokorora tsika yakadai, ende ndiri kuindikare Jehovha mwasunga kuti vakomana kana madenwa musasangana nemhosva yakadai. Kana uripo munhu wemuno muZimbabwe ari kunzwa sapinde muzvinhu zvakadai, kuhama dzangu tinotenda mukoma reward. Imini gokoda kutotika ndotoya pano ndokuonai zuva rese, saka ndakukupai less than a minute kuti muti kuhama dzenyu mutazva kuhama dzenyu bva matova tapendera edu. Kuhama dzangu ndoda kungoti makundwa here nemakudo anoita chirirangu anorwawo pachikafu ozorwirana pahondo. Hondo yandakatasana nayo dei yanga iri 14 years ndaipedza ndega, nekuti handisini ndega ndiri kupika pana, ndiri kupika takawanda vamwe vasungwa, maofficers tiri kupika nawo futi, nekuti hapana patisingambovaoni pana. Every day rehab tetinayo, chaplain tetinayo, hapana patinovashaya. Maofficer in charge, maofficers, ende mujeri hatisi kushungurudzwa, tiri kurarama kunge tiri kumba pana. Saka ndandine mukana wakakurisa wekuti 14 years dzangu ziyadzi ndaidzipika nemaproject atiri kumutsirwa nerehab. Haisi kwaya nekuimba zvandataura zviyazvi, tiri kuita bhora, machesi, izvo zvindakudzidzira kutamba chesi, ndakutogona chesi zvokuti next year season tiri kutopinda muchesi tournament. Sekusadzidza kwanda ndakaita kuya ndakasarudza futi kudzokera kuchikoro, ndiri kudzidza izvozvo, ndiri kutoenda kuchikoro, ndiri kutoita grade 7. Inda ndakagumira grade 4 panze, pandakutokwanisa kunyora zvinhu zvamuri kuona izvi, ndiri kutoraita ndega izvi, ndakutokwanisa kutodzika musoro ruoko ruchishinga kunyora zvandaisatombogona. Kuhama dzangu ndiri kuti kana makateerera makundwa negudo rinorwirana pahondo, imi muri kugara musi kuda kundiona, muri kuti akaramba kufuruma zvidhina akatunzira ngozi mumusha, asi swala yandiri kutakudzwa nemufi ndichasvika rimwe zuva randichakundikana nawo ndobva ndafa, nekuti handirioni mukana wekuti ndichabuda ndiri mupenyu nemajere mairi andakatarisana nawo. Jere resola iri rinogona kutangira re14 years kupera, zvinoreva kuti kana jere resola iri rikapera upenyu hwangu unenge hwazorora. Kana sola iyi ndikaitsveta pasi ndinoziva kuti kunewo ukama hwangu achaitakura. Saka dei magona kuti taisa musoro pamwe chete tagona kunosvika ikoko. Tinokutendai mukoma reward. Ndiwo mukoma reward watanga tinavo vachitaura nyaya yavo kuti inini ndakazorova munhu nesola ndichida kuzvikira, vakati inini ndaiba ndichitora zvinhu zvevanhu, asi vari kurigreta kuti dai ndakaziva ndisina kumbobvira ndatora zvinhu zvevanhu. Tiri kuona kuti nyaya dzekubai dzinokupinza munataisireva, tichivharawo chirongwa chedu chino chinonzi home away from home. Ndinongoti musakangane kulike, to follow and subscribe. Ndichitendawo munin'ina wangu ari pakamera nhasi tarumbidzwa akunzirai chirongwa chino ndochisarai zvakanaka. Ndini wenyu Pelagia Mupurwa. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen.